Paivapo mukomana ainzi Nhamo akafirwa nevabereki vake vaita tsaona yemotokari vachibva kwaMutare vachienda kuChipinga kwavaigara. Hama dzakaungana dzikavaviga dzapedza. Mukoma wababa vaNhamo, baba namai Rugare, vakatakura Nhamo vakaenda naye kuUrungwe kunomuchengeta, kunova ndiko kwavaigara. Asi vasvika kuUrungwe, mai vaRugare vaibika chokudya vodya naRugare vachinyima Nhamo. Nhamo akaona Nhamo sezita rake, aitodya bedzi kana bamukuru vake varipo vasina kuenda kubasa. Nhamo akava mutsvagi wehuni. Nhamo akava mufudzi wembudzi. Nhamo akaiona nhamo yacho nekuti kunyange kuchera mvura ndiye akanga akuchera mvura. Upenyu hwaNhamo hwakamurwadza, akaona hunherera hwese, akanga akutambudzika. Nhamo akaondoroka akaperezeka. Hapana kana aimupa chokudya. Asi umwe musi achifamba musango akaona muti wemuchero, ndobva atanga kuimba, muchakata wangu ndindakauona chakuti chakata, muchakata wangu ndindakauona chakuti chakata. Pakabva padonha mabhanana, mazambiringa, maapuro, michero yose. Nhamo ndokutanga kudya. Ndo zvakanga zvaakumuraramisa kana atumwa namai guru. Asi mai guru vakazviona kuti Nhamo ari kusimba, ndokutuma Rugare kumuvandira kuti aone kuti anomboita sei. Rugare ndokuona Nhamo achiimbira muti wake uchidonhedza zvekudya, ndokunomhan'ara kuna mai vake kuti ndo zviri kuita Nhamo. Mai vaya ndokutora hwengezvi, iwe Nhamo uya pano, ndokuenda naye kumuti uya ndokuti ndiratidze muti wauri kudonhedza muchero uchidya. Nhamo ndobva avaratidza muchero uya kuti uyu. Ivo ndobva vatangawo kuimba, muchakata wangu ndindakauona, chakata hadzina kudonha. Mai guru vakarwadziwa nazvo, ndokutanga kutora rushamhu kuti varove Nhamo. Nhamo akatanga kumhanya achitiza, akatiza asina kunanga kumba kwavaigara, akananga kwevamwe baba munini vaigara muraini rimwe chete. Mai ava havana kuzoona kuti aenda nepi. Baba munini vaya vakazouya naNhamo kumba kuti vazonzwisisa kuti chii changa chichida kuroverwa mwana. Nhamo akatanga kutsanangudza mararamiro ose anga achiita pamba apa kana baba mukuru vake vasipo. Baba mukuru vakabatikana nazvo kuti chokwadi mudzimai wavo ari kubata mwana uyu nherera zvakadai. Ndobva varambwa ndokurongedzeswa mabhegi avo zvikanzi dzokerai kumusha kwenyu, mandiratidza unhu hwakaipa kusagona kurera nherera. Ndopakaperera sarunga.